nation on one session. Icho kwa demu ya Zimbabwe. Zvandirira zvomudura rangu. Ndine nyaya indinaye panapa. Yekwa Zimba. Ya Amai vari kuchema kuti ndakarorwa. Ndokubva ndaita mwanasikana wangu. Anove ndio first born. Asi pavana vese vakaita vana vatatu kureva kuti vanongona kuita 6. First born yakarorwa. Ndokuenda kumurume, ndokurorwa kapiri, ndokuenda kumurume, ndokurorwa kapiri, ndokuenda kumurume. But aingodzoka kutaura kuno ari pamba nevana vanogona kuita 4. Akugara naye chikonzero dzimba dzakaramba. Deni oroshi wiri benefo vakachiwemba communication. 4 kia. Ati iri deform. Dambudziko ravepo. Ndora ndwene nyaya asiri gadiko siyana kuti turisa ndapedza baba nemwanasikana wavo vanochinjana kupfeka hembe dzemukati. Ndokupi uku kwa Zimba vakabereka baba nyakubereka nemwanasikana wavo first born yavo pavana 6 vanochinjana kupfeka. Amai vakati vakambopota chiti asi ndinorasika chiri kuitika but vakazozvibata pakaipa imbofunge kwamuriko kwaMai kuti mwana wenyu ndio ari kudaro, iye hanzvadzi yako iri kudaro, muzukuru wenyu ari kudaro, maiita sei? Pakaipa Deni oroshi 14 minutes to 11 ndobvapo ndopindira mukati menzvimbo yekwamurewa. Ndina sabhuku ari mukati mekuri vano kuchema chiti bhosho. Nyaya yasvika pakuenda kumapurisa. Ini ndine sabhuku pachangu. Takangomuka kune rimwe danga riri madhongi akawanda. Rakachekwa munatso, rakachekwa sikarudzi dzese dzematongi. Kuita maronda kwete kubvisa. Mangani madhongi 6 akamuka akachekwa. Zvacho zvakamuka zvakaita kumadhongi ndozvaita kuti ndikukuudzai pano. Ndina baba vanorarama vari munyika tikinyika yeCanada. Nemwanasikana wavo vachibva vaenda ikoko, vaenda kunyika yeCanada. Hakuna zvinhu zvaibuda kuno. Vana vese vedzinza rese, vange vekubaba mukuru, vange vekubaba munini, nedzimwe nzvimbo dzese, vana vese vari mukati mekutambura. Kusvikira hwani mwanasikana abuda pamba ndokuenda kuna mumwe murume anooneka kumacheki. Svikanzi aiwa titatambura isu. Tikamudza muchita nyaya dzemombe. But dzedu hadzizori dzinobuda here. Right. Hatina chinobuda. Mari dzinotogona kutorongedzwa kuti nhasi varume kuno kunobvisa vanongomuka vakakuti tinogona kutopinda mudzimba tichibudiswa, tinogona kuenda kumabasa tichidzingwa. Hatisi kuziva kuti patiri kufamba tiri kungonzi mamuri imomo ndo mune zviri kuitika murudzi rwenyu hatichazivi. Pane zvakaitwa zuva raitwa izvozvo pakauya foni yekunzi mwanasikana ari kukanadzira baba vake adonha. Zuva rakadonha mwanasikana iyeye izuva rakashedzwa umwe mwana womufamily kubasa kuti uya kubasa vana vanga vasingaende kubasa. Zviri kuzandura ndine nyaya yandinayo yekumagunje ya Amai vakafa pamba. Asi Amai vanga vachitambura vachiti iwo ndakabereka vana, ndine mhuri dzakawanda ende vana ndakadzidzisa, asi ndiri kutambura, ndinorara pasi. Jira rikuwaridza pasi ndo jira rokufuka. Ndikarisa kumusoro rinenge riri dhasi rikupinda mumuno. Handikwanisi kurarama chikonzero. Ndiri kudya tsvina, ndiri kufuka tsvina, ndiri kugeza tsvina, ndiri kugara mutsvina. Asi vana vanotozikanwa nemazita, vamwe vanotorizva vanoita munyika zvokutonzi makanzwa zita rakati munotoriziva. Asi ndiri kutambura. So zvazodaro Amai vazuva rokufa ichi ndakungopfapfaidza handichatomiri ndakuenda inyaya yekumagunji. Regai ndikubatei muromo, ndoza kuti pane vakawanda izvozvi vari kunzwa chirongwa bhozhongora vanenge vachizoda kukubatai mapedza chirongwa kuti vazonzwa nhamba dzivabatsire pamwe chete nokupai nyaya. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata panhamba yangu. Ndiri kukumbira muri yeZimbabwe vanofona vaya network dzimwe dzenguva zvichienderana kuti kwauri inogona kunetsa. Tinokumbira izwi riri musoro, izwi riri pamusoro, izwi rine energy. Uyezve kutotaura ipapo tichipedza. Uyezve garai matora bhilo nepepa kuti kana ndiri inini makutonyora. Nyamba dzangu dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36 0736 26 35 36. Panhamba yemhuri yeZimbabwe musafona uyezve musanyora pafoni yatiri kushandisa, ivai nebepa rokunyorera.
757 07